Ndichikutambirai zvekare pano paAtirari 263 tisati taenda kure. Ndinokushuvirai kuti muve nehappy Christmas day. Mese zvamuri kushuvira kuti zvinge zvichiitwa zvizadzikiswe. Mwari ndave nemi. Mese kwamuri ikoko vari kumativi mana enyika vari muno muZimbabwe, vechidiki vechikuru, Mwari ngave nemi. So kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana ma-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nezuro vanhu vainditi hanzi Atirare voice rako kukura here kana kuti uri kurwara. Ndikanimbira kupindurai. Kune vari kundinzwa voice rangu rakachinja. Rikubowa kuteerera asi inyaya yekuti voice rangu rakangomuka rakaperawo. Vanhu vanozoti Atirare voice chii chakaitika, Atirare voice rangu rakubowa. Richadzoka pekare paya kana Mwari atendera nekuti rakangomuka ndisisina. So first update, sekuziva kwamunozviita ma-updates yepanapa tinobatanidza tinoita kuti muwane ma-news updates akati wandei pasame video. First update ndichakupai update yekuUganda. Pane vanhu vanga vachitouya kuinbox vachinti Atirare tibatisewo chilatest chichiri kuitika kuUganda. Atirare wati wafambira nyaya dzekuUganda. Atirare wakandiona kwangoitika update iri kupisa andinonokewo kuzivisai. Pano pa this YouTube channel ndo mutemo wepano Atirare muswatamuka. Chirwere chabata vana vekuUganda. Sevanhu vatema semuAfrica zvirwere zvirungowanda wanda zvirungobuda udaisonzwa chinzi kwabuda chimwe chirwere chakadai udaisonzwa kwabuda chimwe chirwere chakadai. Chirwere chabuda nekuUganda chirwere chiri kubata vakadzi chete. Chirwere chekuti unongotanga kungotamba wega uchizhongonyoka. Ndo first update iyi. Kungotanga kuzhongonyoka ngenyoka usina kutombofungira kuti ndoda kutamba inini ndoda kujaiva pasina radio unozongoona munhu akutamba. Chirwere ichi kubata vana vechisikana kutangira kuma 15 years nevakadzi. Vabatwa so far namba yavatiudza iri kusvika kuma 400. Vachipa zita chekuti dinga ndositarapirwa chirwere ichi. So zvandida kuda kuita da kusiyai muchiona video. Wapedza kuona video ndobva ndakupai next update yaClive Lunga mashoko ataura pamusoro pevatungamiriri venyika ino yeZimbabwe. Ndatione video. A peculiar illness has emerged in Uganda, primarily affecting women, and causing involuntary shaking resembling dancing. The condition, referred to as dinga, translates to shaking like dancing. Health officials report that approximately 300 individuals, predominantly women and girls, have been affected. The disease has been identified in the Mnangagwa region, with symptoms including high fever and severe body tremors, often impairing the ability to walk. Dr. Kater Christopher, a regional health officer, confirmed that Mnangagwa is currently the only area where the disease has been reported. He assured the public that no fatalities have been recorded thus far. Early indications suggest that antibiotics may be effective in treating the condition. The disease was initially detected in early 2023 but has seen a resurgence in recent months. Health authorities have sent samples to the Ugandan Ministry of Health for further analysis, although the underlying cause remains unidentified. Next update video raClive Lunga. Clive Lunga akagadzira video rake achitaura zvaaitaura pamusoro pevakuru. Ini handikwanise kuwedzeredza kana kutapudza ndokuzivisai update sezvairi. Azviite kuti panapa nditaure chinhu kuti pobuda video ndobva ndawedzera mashoko angu handiti zvakadaro. Update inouya iri zvairi kumhuri yeZimbabwe kuti unge uchiona handidi kuchikidzira vanhu kuti zvazonzi nemuromo wangu. No, handigone izvozvo. So zvandakusiyai muchiita ndakusiyai muchiona video. Wapedza kuona video ini saAtirare ndichadzoka munguva inotevera. Nhasi tomwaya iri ma-updates. Sarudzo ndeyenyu. Much love. Mnangagwa 2030 havaisviki. Vakatoisa zvekutamba kana 2026 chaicha havaisviki. Why ndiri kutaura kudaro? Pfuza Mnangagwa havazi Mwari. Tese tinoti isusu zuva ratamuka ndinopfugama ndoti Ishe ndinokutenda ine zuva ranhasi ramanditendera kuti ndione. Imimi muri kuona kuti simba imimi muri kumira pamberi pevanhu muchitaura kuti hanzi 2030 2030 kuita sei? 2030 yamuri kutaura yaMnangagwa pakuita sei? Muri Mwari here imi? Munotaura kana inini izvozvo ndiri kutaura izvi ndinoziva kuti mangwana angu akamira sei? 2026 chaiyo muri kuvashuridzira imi vanogona kutadza kutoisvika futi.
asi even dai tasvika 2027 ndinokupikirai pano, ndinoenda kuchikurubhi ndichiti uyai munditore, ndini ndakazviturika ndega. 2030 amuri kutaura aMnangagwa havapindi. This country is boiling. This country will never accept kuti aMnangagwa vapinde 2030. Take my word.